Unzwa ndizvo kita mari yakanaka. Ya, zvekuti manje so zvinenge zvabhuwa hapana chakamboipa apa. Kurega. Pane nyaya ndaona apa mudara pane mumusoro wacho kuizwa ndokuda kuita nawo madhira apa. Pane musoro mumwe Iwe, akondaro. utaure. Ndaoneka mai manje. Izvozvi. Ipapo. Attack. Action. Attack yawo. Kumitai. Double bonus. Attack ndikuda iwoyo musoro iwoyo nokukurumidza. Izvozvi mukurumidze nawo. Double bonus wakomana. Pegaurei mume wangu. Shit, man. Shit, man.
Sultan boys. Apa munowana mazibonus nemazibonus. Anonzi mazibonus munazi. Anonzi mazibonus munazi. Yes. Tione. Oh, uche wandiri kuda chaizvo. Anofunga anonofara kwazvo customer. Vandiita basa wakomana. Wina sawa. Itu kan jam baca woi. Itu kan kan mot. Ada kan mot. Bos apa 2000. Yes. Para itu. Well done boys. Well done boys. Well done. Very good. Nice one. Ayo abasa pesa. Bonus ni bonus. Ngedzereka kula boxing Singapore. Ada beta mara. Mugenda kubi? Mugenda kumirugu. Wow. Komukubva kubi? Tikubva kuzindera mambo pakashedzera mwana kuzvinzwa kani waishedza ti wese. Ukamtemaninga ukupi ukatsura uya. Zindera mambo waishedzera. Ndakumbozvinzwa isu. Tatomukira kuenda kuti akutodzokera kumbezvo. Mwana enyuma to pedza basa. Sasa ndakundizoza uya here kuzopedza kwa mwana. Tasiya ndima mwana sipoli nengiswa kwamari chadi. Yuwini mwana. Bodo mwana kita dende to shiri bonongwe. Mudzungu mwana. Ndasalenda babala. Ndipedza minda yavanhu. Zvakaoma skana. Chiko chikuti bapeni. Akuru baye. Ameno zvomusango zvinozvipedza. Tujenyenze titindo kuma. Zvakaoma. Ungadoka mai mwana rekaitende. Asikanda mitende. Zvomusaka zvedza. Azvosvika. Ana mwana ndikazitaurwa nababa vangu achiti kashiri kaichema kaiti to watakubva kudaira vanhu achiti kari kuti munotipoi kuri kutora kuti adzwai kari kuti timoenda kupi akazotetereka nosanga mangwana tisiyane nazvo mhene zvokuti aiwa tiende zvomusango zvakatongo. Right boys and kwapisa basara shano. Iwo mbosara iyo ati timbogesa dai kwapisa naika. Iyo sare wakachengeta tukudzoka naika. Ahora ndi mdai. Unosorogesa utadzoka aje. Ahora ndi mdai. All right. Okay. Yeah.
unombonzani kwe? Mukundisiya. Mukundisungire ndisiye ndiye. Nduze zita rako. Ndokona kukubatsira shamwari. Ndokona kukuyewopa shamwari. Kubatsira shuwa? Ndokona kukubatsira we. Iwe unonzani we? Ngate basa nonzi choice. Nonzi choice? Oh. Kumbira undibatsira please. Shamwari manje ndikakubatsira ndourayiwa shamwari. Please, ndofere panapa ndibatsira please. Andichaita plan handiti. Paunofira iwe ndokandofira. Uzuri mwana akanaka chaizvo ungakuzvipfumi wada upfumi usina basa rese. Saka shamwari uchisara panapa nditi. Wangona kudzoka wakuru wangu ukoko. Ndikudzoka mai manje. Please, undibatsira please. Ndikudzoka mai manje. Iri bowe. Please, usakanga mai undibatsira please. Ndikudzoka shamwari. Please, kurupidza please undibatsirewo. Unokura munhu ndiani? Aiwa, handisirini wanya, handisirini. Handizirini apa zvandamboita. Yana zinongura mu? Handizirini. Handizirini. Uda kuti uzoita mujeri iwe. Aiwa, handizirini. Unoita mujeri iwe. Uone shuwa? Kutera ndiwe. Moni dzevanu. Yara. Varoyi vavanhu moni dzevanu vari moni.